Amuri yeZimbabwe muri rudadiso, nhasi rimwe zuva. Honguka paya zuro takapedzesera vanasekuru vatanga basa pamusha. Tiri kumhondoroka kwaNeuso. Apo ndofunga makanzwa sekuru vachibvuma uroi kuti aiwaka inini ndinoroya. Muchirongwa chanhasi toda kuona kuti ndezvipi zvavachaita vanasekuru kuedza kuchenura musha uno, uyezve kuti vana vari kurwara vasave mapenzi, vanhu vagare magariro anotarisirwa muupenyu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nhasi rarimwe zuva. Gasina manikidzwa chinditega panguva papfupi pandikureketa pano, chinditeerera panguva pfupi yandiri kutaura ino. baba wako ari kureketa achida atopisa dzonse. Baba wako ari kuti akapisa zvese, kuti kawana chiro pano unotiita kuti nini pano nenharo nokuti ndiriwo mapipi. ndikaona chinhu pano unotiwo kudini iwewe nokuti ini ndiriwo mapipi. Zvokuti kumwarira kwacho kwangu chinyaira uye ini pano ndotomwaririsa. Kutaura kuno zvaitaurwa nasekuru vabva kuti inini ndinouraya, inini ndinotourayirato. Kuripa kuti iwe pa una mizike. Funani kuti iwe pa umanikizike. Aiwa pandimanikidziki apa mimi pedzerana inawo.
Na? Chamuka mukatumu chakuja bana mikozi wasangana munyumba Nane nakuti ndikufuna wajapita kumasharichi ali ndi mweya. Vaye vanenda kuchechi vane mweya. Varivo. Vaporofita. Kita ng'anga. Anasikiwa. Ngwabwele.
Masikira muno ngabwera. Azikala budali masikiro. Ari kupona. Ngabwere kuno. Gauye. Vambai weya kumana. Baba weya ni masi. Yote nane mvura. Ngabwere nakasire. Apa mandifa. Kita coba dah. Lenani. Pakai far. Lenani. kat battery dia nak kat battery phone. Unjaji coba. Bila sauti. Bila. Cameraman aja na itai. Gimana?
Sauti. Sauti wewe. Sauti. Wacha wewe maponze. Asante sana wewe. Mazira tena. Sauti. Dango gara iri maoko sauti. Gara. Bambo basa sumuka pamene dakhala. Kulaliwa munthu. Mwangaenda noti wocheka kuti zvakanaka sei. Basa sumuka pamene. Mwangaenda nocheka. Kwaenda munthu. Simzeka. Apa. Mira. Gradu. Asi zvamuri kuona zviri kuitika. Ndio bari kupusha. Sorry.
Musandi Faru. Vitu zamulo muchita masera na ile. Tora yuko kuma next door na roba tuse man. Ngoba barrage mafoni mikaza tora upo kujibatsira vanhu. Ungoda izo tifoni vanhu tora upo pa next door apa. Avari kutora. Mama yatorwa. Saka moita zoni upo amusi kuona imuchiona padhuze. Iyo. Iyo. Ndobaita kuzana tamanga masu. Mwana wanga. Mwana wanga. Mwana wanga. Mwana wanga. Udi chanu. Mwana wanga. Yakulisa, ukudi chanu. Suzu funa. Iwe, yangura. Kwaita urai. Iwe ni unyamata kapera kunyumba kwanga ndikupasa mankhwala. Ndikupasa mankhwala zumeneso. Ulebe kunipasa mulipo wanga. So nonya. Wana alikumara mpepo ikunena kuti umeneyu adabwera kwawo adatenga mankhwala amene alibe kuwapasa ndalama. Ndipo mukuona wana masiku achuluka wayamba kudwala. Isabwine. Sabwine. Ndani mnyamata wakwaza kuti pasano kankuko. Bana mwa muno achakwatisa kubulisa huku ere. Pakuti wakufuna kazi. Mata yuko wasikana bana basi mukae bana. Kazi ndo kufuna kazi. Isabwine. Ndio simana funa chitwa lero na lero wewe.
Ndoto waida kuitwa nhasi iwe. Karabanzi we. Mfiti. Pakulepeleka ukali. Mwana wacha alikuboni. Waida se? Ipasene madzi akunata. Paudu wa mvura kunwa. Muramba mune. Bazirai va mwana mai ngoda ngombira atwamwe mvura mochera mvura. Gasi lilibe kuzipa. Gasi la nkuku lilibe kuzipa ndikufuna gasi la muntu. Aya isiti kufuna kuti uje muntu. Koma wewe panena zimene ufuna. Wozati kuja muntu. Ndio zimene ndikukana lero uno mpaka pamene ndabwera. Nkhani yake na uli ndi uyu. Yankha naye. Mmene ndio uli ni nkhani naye ndiye adabwera kwa iwepo katenga mankhwala. Ndicho kachirongwa chatakuunzirai mhuri yeZimbabwe. Andina kana nere muromo andisikuziva kuti maonero enyu mazvionawo sei. Kunzima balalele makhaya nginje ngiphelelwe ngiswela lamazwi okuthi ngikhulume ngiqalisela ngaphi ngithi kahle kahle kuhamba njani. Abanye bayalima izulu alini, omunye alima uvuna lento angazilimanga. Kusuka kube nzima njengansuku zonke ke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu eDrumas Media. uMandlovu wenu uselichiya okwakathesi sembuyela esikolo. Mandlovu khaba kumbodzokera kuchikoro mbichana asika Drumas Media is home munoziva wani. Drumas Media is family. Tingaenda hedu asi Drumas Media mcharamba mchituona apo ne apo tinenge titsoka apo ne apo semazuva ose rambai muchisubscribe ku Drumas Media. Nsuku zonke li subscribe to YouTube channel yetu Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Lingakhohlwa njalo ukufollowa uMandlovu wenu o special Instagram, YouTube, Twitter, TikTok. Ngikhona njalo Mandlovu specially konke yonke indawo lisali. Zvimwe zvisina kutaurwa kana Mandlovu papedzwa chirongwa ichi sekuru muridzi wenyoka vatanga kufamba sebere shavi ravo rekuroya ranga rabata. Hatina kukwanisa kunyatsowana mifananidzo iyoyi nekuti kwanga kwasviba. Mangwana kati change tichikupai veruzhinji maonero avo, hama neshamwari vese vanga varipo naivo sekuru kuti tigonzwa kuti vanenge vachiti chiine zvatora nzvimbo. Mandlovu mofamba zvakanaka.